Yes, say. This is Kundai and welcome back to this channel, Kundai Chitima. If this is your first time to be here, usakangana subscribe. So today, ndinenge sangana iparati pamba marodu. Azika, sangana home face. It's like nachidzana achitanzi if kuzvifonera was a person. This guy, was if kuzvifonera was a person. So now what I'm gonna do is I'm gonna show you what he did. This is hilarious. I don't know if you can please go and maybe friend request him, follow him. I don't know if he's a comedian or but I can assure you this is very, very interesting. So this is the Honorable Sauru Munya. That is his name. Honorable Sauru Munya. Right, so let's look at the comments. I don't want to say it. Ataradanzi my legend. And when I profile picture and here, my legend. I just don't get it. Now him, look here, 226 reactions, 194 comments. Now let's look at the comments. Pinda kumsuru suru chako muone ma comments aiskwa ma comments aiskwa chao. And I can assure you this guy is something else. So we want to look at the comments. Aditi, comments ndo kwa kakaipa kuma comments. Aditi, avati ma comments akawanda. Andona, right, tangire para. Aditi, whoa, you look great. Ukona ndena daro. Ati my legend. As post ati my legend. The Vasca vati, whoa, you look great. Aditi. Vasca achi reply vati things ako. Don't also know about a year getting up. Vasca Vaz is to my emoji to cool down. Vasca Vapindra foot is guys things and Aveda. She can say, Zordo Nikir and I. She can say, I'm going to get out on this. What was it? I don't see the egg. I don't think I saw Vas Pindura. I don't comment of us Pindra, comment of Pindra. But I answer, whoa, so natural. Skazi, thanks, dearest. How are you? Skazi, stunning, honey. But that's what this guys thinks shy is always. So this is Jangunilla. Guys, I can tell you. Muno hanu ya dizi. Muno hana kuzvindu. Skazi thanks as always. Skazi ziri zvangu munine lockdown. Skazi zvangu ndakachengeta sweet. I love you. Same person ruza. Same person. Asitofunga nezvimwe zvese. Arosika achizvipindura ega. Akaona ndizvonetsa zvekuti unodaiso hapana anotombokomenta kana dandasi. Are you taking naive? Vasca Pindra foot honorable Saurus Maya, Casurondida. He's not even using another account. If Skanzi Asia, I have a crush on I haven't laughed in a long time. This guy, I don't know. Ngomangu wherever you are, honorable Saurus Munya. My pa. Vanhu upinda zvikanzi hawo yanorwara uzvikomenda uchizvireply apa zvikanzi hangu kazi zvikanzi ai ndakambozitaura kuti I want friend you unotopenga chete. Okay, these are some of the people who were now coming. Pakatonzi one day ago, so people started coming vachiita vachipindura zvikanzi honorable Bay varipiko vapindura zvikanzi varipo padheni zvikanzi ukoena mai Munya zvikanzi kuti ndapare ndiye futi ari kuzvipindura zvikanzi kuti ndapare. So this guy ari kuita zvekuti ari kuzvipindura, ari kukomenda achizvipindura, and I'm seeing a lot of things that he said. Zvikanzi how unoita sha zvikanzi I love you hako, are you single? Zvikanzi yes manga mati andibona ndokuda sha zvikanzi naiwe patimeline here sure dziri kuzvinye alright dziri kuzvipimba dzega dzapedza kuzvipimba
dzimba dzangu zvichiudza kuti naye chichichi. So I don't know what this guy is up to. Hanzi moyo wangu wada apa dzirikuramba zvichizvipitira hadzisi kumira ipapo zvikanzi ndidewo kani andiwa saka muchaita sei zvikanzi ndidewo kani andika zvikanzi nhasi firita raitwa shoma zvikanzi mungagoti kwana Sauro nhasi firita raitwa shoma zvikanzi mungagoti kwana Sauro zvikanzi ko kuzodzikama nhai hanzi kuzodzikama nhema nhaiwe zvikanzi ndagara ndakadzikama wani zvikanzi nema tuma vhidhiyo tikuya taunosiita hamaya azvika dzirita dzichizvipindura zvikanzi wakafita kuziva zvaunoita iwe ndidzo futi zvikanzi zvandoita pai zvikanzi mubhedhi chaimo zvikanzi zvandoita pai zvikanzi mubhedhi chaimo zvikanzi dead mind Veteran's Honorable Sauro, please, you need to go and follow this guy. I think this guy is hilarious. This is creativity level 96. Hanzi uya kuinbox sha. Zikazi kune deal here handisi kuda zvana good eniwe ikoko. Hanzi maya uya tine nyaya. Hanzi okay kwasha. Ziri kuzvislidera muinbox munhu. Ziri kuzvisendera komibhengi dzadzafona. Zvikanzi baba Ashi muri sei? Zvikanzi yes my Ashi. Ora. Handori nemamwe maakaunzi akatoziyana. Zvikanzi bho wangu. Hanzi thanks Sawi. Zvikanzi wakuda kuita rasta here bro. Hanzi hauna rauri kutengesa here. Dziri kuzvipindura. Ipapa dziri kuzvipindura. Hanzi asi zvaunomboita wakakwana here iwe. Zvikanzi ndaita sei? Zvikanzi unoziziva usabvunza nhema. Ndidzo ipapa dziri 1 dziri kuzvisota dzega. Guys, makoments enyu makundipedza power. Ndidzo manje. Dziri kuzvipindura. Zvikanzi okay. Guys, makoments enyu makundipedza power. Zvikanzi kotadii naye honorable. Zvikanzi sei aura ndevamwe vanhu vangavapindura manje. So people started coming in manje vakutanga uchimupindura. But guys, what I can just tell you is this guy is very creative. I would like you to go and see some of these comments from this guy. I don't see Honorable Sauro Munya. You are seeing the name of him. So this is what I have for you today, and I'll see you in the next video.